Yo Malonti, Dr. Bond, Team Faro, Antibukas, kana uniwachi, EJ Wongo, Pitira, Shikati, Raspato, DJ Shumba, ukatarisa kuma 70s kweva ni marekodzi pa auya pa apura kukauya makasetsi pa auya pa apura kukauya malepazi madiski maflash bluetooth boombox kufamba kwetaimi raive ground nhasi mava musendraini saka hamba joina laini kuti mangwana asazochema time ingori nyaya yezvikati ndosaka vamwe tatova mukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati ndosaka tamukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati tiri kutaura nguva mineti sekendi awa tiri pasi pezuva kumastritsi kuhuruva zviye zvatoshuwa zvatichazoda kuva saka zvikati zvauya nemukana hatiutambise toita mukana utambise nekuti mukana hauzokwanise wakupfuura iwe aurinyayezvikati ndosaka vamwe tatova mukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati ndosaka tamukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati ukapusira zvikati mangwana uchazochema wakwarira mukati uchiti paya dai ndakati pakanzi pamwe dhiri iri ndiri pakati but dhiri nemukana zvese zvavhaya saka chiregedza kubata shaya nekuti zvimwe zvichauya zvosvika uri pamariro azvimire zvovhaya zvikati ndosaka vamwe tatova mukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati ndosaka tamukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati tiri kutaura nguva mineti sekendi awa tiri pasi pezuva kumastritsi kuhuruva zviye zvatoshuwa zvatichazoda kuva saka zvikati zvauya nemukana hatiutambise toita mukana utambise nekuti mukana hauzokwanise wakupfuura iwe aurinyayezvikati ndosaka vamwe tatova mukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati ndosaka tamukati takochesa zvikati siku nesikati hativati tiri kutsvaga makwati kwete jujwasi esa nematswe pakati wezvikati 20s kweva nemarekodzi pa auya pa apura kukauya makasetsi pa auya pa apura kukauya malepazi madiski maflash bluetooth boombox kufamba kwetaimi raive ground nhasi mava musendraini saka hamba joina laini kuti mangwana asazochema time